is not available at the moment. Please try again later. The requested number is not available. Bianga, amboripiko Bianga. This time, aripi. But phone is kupinda and chazivini. Urikubvepi Bianga? Wararepi? I thought I told you yesterday that I was going somewhere. Zvekuenda usiku hwese. Ndiani wanga unaye? Does it matter? It does, Bianga. As long as uchigara pano, it matters. Well, I want to part with a friend. Ndiani shamwari iyoyo ndoda kuiona? No, it was just a party. Ndati ndiani wanga uinaye? Anonzi Niko. Makazira nakupi? Takasangana muno Mzola. Mukabva matowirira zvekuenda kumapati anopedza usiku hwese. Hey, Mainoku, can you just stop treating me like a child? Ndanonoka kubasa Bianga ndakamirira iwe panapa iwe uchondoza. Okay, fine. I'm sorry. Can you drop me? Zvakara chiti iyoyo Bianga ndaenda kubasa panapa. Yes, no. Nyatso kucherechedza uchiuya matenda menza munguva yawasondisekerera mupfungwa dzangu wanditekenyedza asi ufunge moyo wangu wafa wati ndiwe wandaitsvaka kubva kare kare uye handifunge kuchauya mumwe achibva nepipumatiye pera neyopika usoda kondireka ndichiye kande kakasiraiwa kuma pipumatiye pera neyopika usoda kondireka ndichiye kande kakasiraiwa kuma. Who takes all fish? The fish is not so damn cold. Yeah. Because it's stronger than Yeah, of course. I was playing. Come on, yeah, I'm going to do it. Koma nyika. Koma. Hello, chi. Pari kutengeswa kapana. Pari kutengeswa hiyo? We mzonere mega. Oh. Lero nzima zo. Makadi kwa sister. What night is it? It's no fun. Wamutengesa fish? Dry or fresh? Fresh. Oh. Yeah. Fish is in but mari no passing Amazon. Mari. Mari tinete. Manje ungangochima chima kuti muzwa price nacho. Dzakachipa zvokuti. Dzakachipa? Yeah, vura itotidzo. Dzakachipa zvokuti. Yeah, fish dzinodzipa. Mai manje nasi. Akagadzirwa kare. Cheche kungodzibika chete dzine dzakatogadzirwa. Yeah, zvakarongeka zvacho but mari nasi ndo dambudziko sister. Hey, but fish ndiri kudzida but mari chete. Simbobvunza kuti dzikuita mari asi asimbodhura stereka. Dzikuita mari. 10 rand each chete. 10 rand? Yeah, but vanhasi manje hey, mari ndendangati kunyepera.
Aiwa kamukasha ndinokweretesa futi ndinokweretesa Unonyora kumusana? Ndinonyora kumusana. Ya, kana mchinyora Ndinonyora kumusana. kumusana ya, don't worry. Kana mchinyora kumusana iripo. Alright. Tinoitoziva kuti vanhu vanenge vasina cash saka tinonyora futi. Ya, ndinomera kaita time. Alright. Hapana pressure. Unozida fish? Saka panapa tiri 3. Alright. Pindai naumba musarudze dzinenge dzakati nake. I think mukandisiyira kana totoranga. Atori ana foni 8 chawa. Ya, sezvo mpana wangu atawo. Aiwa, chingotora 10 dzatosara idzi. Handichikwereteri. Ndozongofambirawo mari yakawanda. Ndakazofambirawo 40 rand shuwa. Chingotora idzi dzasara 10 ndatorera. Daka promotion but alright pingana. Ndinozora mangwana. Oh, hatungotora. Mangwana. Mangwana mune musati panayo. Ya, mangwana nisandane. Mwana manje zvinoitika pafishes guys. Fishes ndedzasisi vangu manje. Saka sisi vangu vanenge vada kunoorder manje. Ya, But kana mchora nyuzi ri 10 mutogona kupa yo 1 week. Ya, zvekuma zvinona next week Thursday. Ya, alright. Alright chipina nawo ndizvi mubatsira nosarudza nemupana wangu mari. Apa mboni kusarudza dzatosara 10 saka Ufunge moyo wangu wako watindiwe wandaitsvaka kubva kare kare uye handifunge kuchauya mumwe atifane bivuma tiyepera. Nobu? Sine kutamba panzi nefriend yako. Chakudedza imani manje ne? Okay. Chakachaya iwe. Ndafunga ndosika vabuda. Hey, shy. I'm so sorry. I didn't know that she'll make a big deal out of this. Hey, she's my sister. She was just concerned. And plus ndo wakanunza kunoku. I felt bad. Ashina basa chomisha wakura iwewe watokura. Ona ndatokanga motokudza shakune gigi kakula groto. Kune kina na maskiri nana Denivisha gaya. Wow. But Genevieve is my favorite, Sha. So are you in? Yeah, but and from the Bunzo, with the black charge in the man, you know. Don't worry, Sha. I'm a grandbaby. Chivitana baso. Yana wana dafano garamba. Wait iwewe. Come on. Tisona for children be cute. Plus money is not a problem there. What bad daddy? That's on I'm very tricky, girl. How's that? I'm not sure I'm the one. Don't worry, Sha, it's only 100 bags, no budget. Shama is not a problem. Oh, really? I really want. Bianca, since when no kwa chitamba panze during the day? I know. Now what since in a guest and I know Jamba was a friend. I don't watch him on bed. Guest niko? Yes, she's my guest. So iwe ndio unakwenda kumapati usiku ni mningi na wangu niko. I love you too, my no. Don't patronize me mumba mangu niko and ndikukuona pana hapa kuvanas. Anyway, around yangu. I know, cool. What's wrong with you? She's just a friend. She's a bad friend. Ndo mziwa niko huyu. Hey, stop treating her like a kid. She's now an adult. Iwe ndatopeza ndewe chitokuna mba mangu shtonga wafti dringira angu. Iwewe ukada kushamsila no kupidza bhazi ukadzokera kumusha ukafanisa. Ende nakuza futi alipo tusazomtine makuwa ndumona pana pa mshamwari wako yeye. No, it's the boss. Yeah, I'm deep. Lego. Dine mpunzo mama treats. Mpunzo kuma geta. Mpunzo kuma rapper. Diane mukuru. Dine mpunzo mama treats. Mpunzo kuma geta. Mpunzo kuma rapper. Diane mukuru. Dine mpunzo mama treats. Mpunzo kuma geta. Mpunzo kuma rapper. Guys, murese. Kusema pizza nazo. Chimwa garawani. Ndio yarundi nonosa. Inatopepa zangu zinatori. Kefa mzima peze tare time mama time zaende kuzvino mara time ngadzire mwendo chiko. Kuri mbwa. Kwa zvese zvipasi chinda. Yo dzoro dzoro. Usongoka. Asi chemze kone msori. Iko zvino ukasakama msori ranaka. Nasi ngwandi unogeresa. Uchizo kwa chikoro ndicho unogeresa bozi vamuita azvina uno. Koma ngomba murenga. Ora chikama unogeresa. Ko zvinoenda. Ona fana pa ndiwe mukuru. Aungafana umira pano ukuita kuti zvina. Ngodana kwaumira karundi nonoza kampana. Alright, no problem. Chigadzira zvinomenda. Apana musika nobasa vanosara chikuitira izvi. Handiti.
chiita zvese kuti mudi mwendo chikoro. Ndatonoronga chirungu. Ya, iwe ukatongosiwa netaxi yafa kwako because unofanira kuziva kuti nguva. Ndandiende nguva. Alright, iripo. Sister, Murise. Alright, Ndinofara kumuka zindaro makatsamwa kudai, Murise zve? alright. Hapana, vari kufambira business. Ndimakakumba newe musi yandi? Yeah. Ya, ndikuzvona. Saka Murise zve? Andiri right. Handiti? Nganasa musa utenga iri futi. Nhasi ndisida kutenga. Papa, makatotedza kuti ndimanga zve? Zera ngiri mibasa. Ungabvunza kuti ngoziva wacho tingangoramba chingotengeserana everyday tisingazivi kuti ndiani. Ndozi my William. My William. Hamzi makunyepe. Handitotaura zvokwa ndozi my William. Kana kuti my Widow. Saka pakaipa. Otherwise hapana hapo pressure saka. Can I have your phone number? What for? Akuzokufanira yani muri munhu webusiness kandi kuenda perro nefish ndozongodedza tuye padeni chichi. Handikuziva here, handiti ndimunogarapo paya pandakauya last ndikakukweresa nditori nemari yangu. Ndikuzviziva but onai pane pangu kuti pamunenge ndichida kufishi kana ndida chibage muri munhu anokuita zvemabusiness munotengesa mavarieties saka pamunogona kuchinyarira nhasi asida fish ndoda chibage. No, I'm sorry bro, I can't give you my number. I don't even know you. Yatozivana kutanga ipapa. Anditenderi nababa William. Baba Widzo vanje avazonditenderi kuba. But iribhota but yes. Madzikisa geje sodaro. Sure. And then ndizokufonera kuti zongoti. Chenda iyi ndakatomirira murume wangu akanimirira pakona. Alright, ndizokona ndaka kutora mari yangu. Alright. Makandira mupepezi yangu. Hapana kuita. Alright. Maita basi. Alright. Alright, iripo but hey. Alright. Yeah, baby niza demba. Ndiga zoto garanti kuona ndino chema. Isafani yoga. Baje weekend so. Ichi. Imbana ichi. Sandijairire kudaro nyika dzevanhu. Wajero ita sei kubvisa. Kuita sei? Hapana. Zvomira sei nebusiness ga. Ibva watotenga kana zvawauya zvanaka waiziva. Anotenga chipa baba. Tenga chips singashaira hanzi murume mukuru munyari. Ndiana noku nhasi ndaguteni. Tibvira apa. Kuita sei zvo? Hapana ndiri pama1 best nditodawo advice. Advice asi chi maone pane vakanda shoko here wabvira nyota chi chiri. Baba vandotaura zvinhu zviri serious yokuita mafani zakwa. Chi. Shamwari ndaita problem. Sister yangu kutamba nemunhu wandisingade kuti ndatambe naye. Antombozondodiwa. Sando problem iwe. Saka uda kuti vaite sei? Obviously she's a bad influence ku sister yangu. Saka uda kuti vasatambe vese. It's obvious. Saka iwe ukazvinyoreka wodza sister yako isatambe nechine munhu wacho. It's not easy, izvi zvitotonetsana nesister yangu asi kuteerera hanzi sisebhiyani. Akaipa but zvinoita. Ari kubira. Hello? Ndiani? Bernard weko. Bernard kama wewe. Bernard, wadzwa namba dzangu wadziwanepo wapiwana namba dzangu. Ndachaka pa Facebook so unapenda yako ndiye pa Facebook namba. Uri kudei kwandiri alright, uri kudei? Iwa ndotara newe, andina chekutaura newe usandifonere anditombode kana kuona phone call yako mufoni mangu ende udze munhu akupa namba dzangu kuti kumusha kure kunosvika mai nababa varambana.
ndanyatsokucherechedza uchiuya matenda medza munguva yawasondisekerera mupfungwa dzangu wanditekenyedza